Platinum vibes mabe yangu ndinokuchingamidza fani pano paride on the beat and nhasi ndapindira mumhangura sezvo ndakuudza kuti we are scouting for talent and yes ndikuudza kuti season finale yacho inenge iripo muna April paPlatinum anniversary saka stay tuned for more. Apa tani mamwe maartist akasiyana kubhanget vaveko muchinhoi maane hobo kukaroi now tauya mumhangura takazonaka zvedu paLions Day. Ini ndinonzi Jondakadzi again from West. I am the best above the rest. Please like our video and also follow us on our Facebook page Platinum FM, YouTube Platinum FM Digital, and right here on TikTok Platinum FM. Isa comment and they my guy Murisego sister Jondakadzi. Ndiri Boris eh. Bozwa. Ukufara here? Safe. Muna mumhangura uri represent side trip. Mhangura kunoku ni ku represent chifundi. Kunyanya pachifundi. Pachifundi. Saka ndadzwa mbiri kwekuradziwo ndiwo unopisa mangomane ndiwo anangotanga kusvika ndichisangana naye ndichikoburuka izvozvi muno mumhangura. Ndini zvamai manje ndiri kurira zvokuda. Zita remangoma unonzani? Saini ndonzi Junior Uncle Patani Paula Kid Chibanangana. Topisa ichi. Isa my headphones umbofila rhythm randinaro panapa. Woga wandibhilivhisa kuti chingoma ichi unochigona here nekuti season finale ka chinenge chakakhala tiri pachinoyi. We are taking over. Wayo Chipola kitindini Junior Patani Chibanangana chacho ndini munhu wacho una rando kula riti kuti selector Iro aridziwo sairo chekita Chipola kitindini Chibanangana chacho kurani kwangu ndinokuza rando pamwe nasosimane una rando. Check it up. Very good up. Aiwa vane godo mafayamani tiri pisi pakutsvaka mari. Chatinoda chete kuataka asi chavasingade kuti tiende mberi. Ivane godo mafayamani tiri pisi pakutsvaka mari. Chatinoda chete kuataka asi chavasingade kuti tiende mberi. No one of them. Vakagara vane godo nechipati mind vakabika tiva chawedzera sauti kutamba nawo ndatova netauti kunzai kumahwindi kuna tauti pandairova ngoma vaidziya mbaura wanga uri kupi ndichangoti taura vachandimaka samukoma sauro anzipola kiti oyo waita sei apa challenge yaitika noti ndada kuchinja jamba kune rimwe ngoma nekuti iri freestyle ikora freestyle yakabatana chorus nevhisi apa ndada kujamba kuti ndipinde mune rimwe saka ndopula kubva kumusoro chitangidze chipulei Chipola kitindini ndiri pangushu Bikaburanto Bikabusosimane chekitapu toita mare vakambotanga vachisaisa but now ngoma ndakuraisa ndakurira sta aiwa vane godo nemafayamani tiri pisi pakutsvaka mari chandinoda chete kuataka asi chavasingade kuti tiende mberi vane godo nemafayamani tiri pisi pakutsvaka mari chatinoda chete kuataka asi chavasingade kuti tiende mberi nowana demu vakagara vane godo nechipati mind vakabika tiva chawedzera sauti kutamba nawo ndatova netauti kunzai kumahwindi kuna tauti pandairova ngoma vaidziya mbaura wanga uri kupi ndichangoti taura vachandimaka samukoma sauro anzipola ene nhasi ndinateki nhasi ndositangisa moto vakadzima nhasi tounduki saka daiso pambomira kuti saisa avasombofa vambotikwanisa pamangoma ndikubvutsura se-Ben 10 nezipidha ndichitemasa wrong 10 mafanzi ndichatotora anosvika miliyani chekitamutikisimbisa peta olakitinani stata mangoma ndane tata panyaya dzemangoma chato achipatapata vasiye vakadaro ende vega vanowacha chekitapo ndatorovama saka nhasi ndinandochakadzi panodhisuka varietse
ndinacho takadzi saka saipeedzisiwa vari saka nhasi ndikurekodha mustudio pola ndichanzwika paredhiyo pakutoda zvimavhidhiyo oyo nemaaudio nesu ndinanjotakadzi maziva ndinanjotakadzi tikupedza handiti ndinanjotakadzi andosimbisa matsika kunguzhu handiti ya tafara Boka. nambai makadaro oka ani mwoyo wese handiti saka ndobata neyo musecond round kana uchinge wachipisa chingoma chacho ndobata neyo pai musecond round iwo ndiwo unodecida kuti ari kupisa here kana kuti hasi kupisa unongoisa comment yako ane zita rake unongoti bhanang'ana kana uchiti bhanang'ana iracho Pola Kid Chibhanang'ana kana kuti chiramba chipisa. Like and also share our video, subscribe to our YouTube channel on the Platinum FM and also Facebook Platinum FM and also TikTok Platinum FM voice comment on the Jonda Kadzi. I came from West, I am the best above the rest. Follow me on my Facebook page and Jonda Kadzi Paspezo. Peace. Inini zita ndonzi Tobias Mbedza ndokandoberekerwa. Ndiri mwana wokwambedza anopedza. Ndiri mwana wokwambedza anopedza Tobias Mbedza ndiro zita ndoriri pachitupa. Anopedza mangoma achimedza ndichimatonge sadza tichibadla unge saka iripo